Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Ndinoimba kuti you're having a wonderful day kwamuri. Ndinonyora ndizere kutenda kuna Mambo Jesu vakandinzwira ngoni vakandiburitsa pasi pegungwa. In the deepest part of darkness, pandainge ndapinda mushure mekutsvaka upfumi nenzira dzisina kunaka. 2010 ndakapinda mujoni mushure mekunge ndauya zotsvaka magreener pastures sevamwe vana. Makore ndine 43 pari zvino. Saka panguva iyoyo I was 28 years old and vanhu vangafunga kuti ndainge ndadova munhu mukuru, asi as I look back life ndainge ndisati ndaiziva plus maturity painge pasina. Ndapinda mujoni, remember kuti mabasa kuzimu kwainge kusina, but I was coming from a decent life. My parents have a house, ndaivawo nebedroom rangu, and I know kuti vazhinji vedu pano tinogona kuva takaomegwa neupenyu tichigara mumarumu kana mukuku, asi vazhinji vedu pano tinobvawo kumhuri dziri nani, even chero kuri kumusha kwaSabhuku Machokoto. Nobody prepared me for a lot of things. Ndoreva kuti ndakange ndatombo netsana nebrother yangu nemudzimai wavo mushure mekunge amai guru vati aiwa bamunini garai kumusha tokuvhurirai tuckshop. Ndakaona senge vainge vandiyera vakandiona ndiri munhu anopema. Ndakapindura kuti ndovu yako asi mama ako iwe handitsikimu. Ndaiona kunge mai guru vaiva vari mharadzi uye vaida kundikanganisa maplans eupenyu hwangu. Ndakasvika mujoni asi munhu wandaifamba naye hana kundiudza kuti iye aigara kumukuku. As a first timer zvakandiremera wedu wekugara kumukuku, apa basa rikati kunetsa kuwana. Ndaifunga kuti ndaizongosvika kuita mutserendende ndotowana basa, ndototengawo mota yangu December ndoendawo kumba ndine GP plate kondaizivei. Ndakasvikorarama upenyu hwakaoma, ikabva kuuya mushure mekunge friend atanga kundiitira mamudzi kwakunogara kuBaptist muJoburg CBD. Ndiko kwandaiita basa rekuoffloada matrack. Ndairara musana uchigwadza. Apa kudzokera kuZimbabwe was a no since ndaingoswera ndakagara pabridge. kuBaptist kwataigara it was just a shelter, kungorara muchechi muya apa maigara makazara kuti ti. Kwaingova kuti munhu awane pekuisa musoro. Basically I was homeless. Mind you, mukoma wangu aivemo muJoburg nemhuri yake, asi kumba kwake ndaive ndakamuudza kuti gumbo rangu harife rakatsika ikoko. Ndakazoonawo vamwe mani kuBaptist kuya vaiti kana mwedzi wapera vaizoenda kuDurban cause kuri nani pamaopportunities ekuita mari. He explained zvakawanda and I was interested. Asi tisati taenda taifanira kunopinda mune imwe church topiwa zvekunoita ikoko nepekugara. He made it so simple zvekuti I never suspected anything. Ingadai ndakaziva. 3 days before departure takaenda kuchurch kuya tete. Vatete kana uri padoor you can't see what's inside. Ukapinda you can't leave. Ndakapinda paya asi zvakanoitika mukati muya zvakandisiya ndiri confused. Asi takanzi taizopuwa pekugara uye upenyu hwedu hwaizoita easier. We were not gonna suffer again muupenyu. Vakanditi vaizotipa imba yekugara kuDurban uye tikati shande taiita chipiwa mabonus. This happened so fast. Asi I was very much interested and muchinda uyu aiva andibvira nepi. Takatengerwa matiketi endege paya. First time yangu kwira ndege. Apa ndaitenda vadzimi vangu vaive vandisanganisa nemurume uyu. Nyaya taive tatanga kutaura kuBaptist Manheru patinenge tichitandara zvedu tapedza mabasa. Takaenda kuDurban kuburuka paairport kuona pane mombe dziya dzakaumbwa dzinonzi masculpture. It was 2010 so everything was in order for World Cup. Mani vaya vainge vakangwara ende vairadza kuti vaiziva kwataenda. Ndokuhaya taxi tikaenda. Takasvika pane rino zimba zihombe double story and you know Durban ine makomo. Saka imba yacho yaive yakavakwa pakakwirira mugomo. Pamba apa paive nevanhu vaigaravo asi vakatigashira zvakanakisa. Imba iyi yaive yechechi iya yekuJoburg ine mukova wekuti hauoni zviri mukati. Pamba apa pairema. At this point nange ndisiri munamati mukuru asi something was unsettling. I showered with warm water and I appreciated kuva pamba apa
cause kubva zvandaive ndabva kumba life yangu yangu yefeja. I'd missed taking a home bath in a normal home. Takadya kudya kwamanheru ndokubva ndanorara. First night nothing happened. The following day takaswera hedu pamba apa, mani vakati this is your new home, but nhasi manheru tine assignment yatinayo. Ndakati paribo kwakuma 7 p.m. vakati let's take a walk to the beach. Apa nguva yese ndainge ndine shungu dzekuona this mighty river kuti aizvizivirepi, and takangokura tichienda kuGreat Zimbabwe kutrip yekuVic Falls of which ndakaguma kuenda ndiri grade 4. Ndaiva ndanonokerwa and I kept wondering kuti why was it delaying. Izvo kwani raive basa reusiku. Takatanga kufamba hedu netsoka nguva yese. I had a view from the house and it was refreshing. Idea was kuti ndishandire church iyi, whatever zvavaida kuti ndiite ndaizoita, and I was not worried about a lot. Asi why tainge tisati tapuwa zvekuita. Takasvika panyanza paya tichifamba hedu tichingonzwa sound yemvura, asi there was not much visibility nekuti wainge wava usiku. Ndipo pandakanzwa pachiuya rimwe ziwevhu rakauya rakakura wevhu riya. Apa taifamba pabeach, asi ndakanzwa mavhu pandainge ndakatsika achichakunge ava kudisappear. Takadzika newevhu riya, asi kufema ndaifema. Ndokusvika pakadzika asi paive neguta. Guta iri raive nemigwagwa. Ndipo pandakatanga tikagashirwa nevaivemo mudzimai akanakisa pachiso. Takaona umwe murume aiva akanakisa pachiso zvakare asina chaanopomerwa. Paiva nemamonita anenge akaita kunge screen saw anenge achimonita zvinenge zvichiitika kuland, I mean paland. Painge paine mamonita anenge achiona mamovement evatendi sekuti munhu anenge achida kudonhedzwa. Painge mune madepartment anoona zvefashion, trends, and how they can use it, and how they can use that kupinza chiva munyika. For example, magistering, zvinhu zvakabva pasi pemvura zvekuti vakadzi vapfeke, vakwezve varume vaite upombwe. Zvese zvaive zvekuimprova chivi nekuchiita kuti chive more attractive. Makamboona kuti madesigner mahombe ari famous ndivanani? Vanenge vari varume vanozviita vakadzi. Ndakaona madepartment anenge achishanda vanhu vari influential, sekuti mapresident anoinfluencewa kuti aapprove kuti kuiswe mutemo yekubvuma abortion, and zhinji zviri abominational kuna Mwari. Painge paine department remaserial number. Mukada kutarisa hapana product rinopinda pamarket risina serial number, and if you look at it, the first 3 digits ndi 000. Asi vanoziva, they know kuti it's 666. Vakangomira kuzvisa muaction kana nguva yacho yakwana. I have just managed to mention a few. Asi takapuwa assignment yedu uye tikaudzwa kuti upenyu hwaizoendeka. Mari was not going to be a problem in my life if only ndikateerera uye kuita zvinodiwa. Takabva tanzi tiende on land, and taizoona umwe mbuya vaizotibatsira. Pasina chinguva ndakazviona ndava kufamba pamusoro pejecha. Nguva ndinoshaya kuti yainge yafamba so fast sei. Ndakaita kunge munhu arashika, nekuti the last thing I remember very well was me walking on beach kuma 7 p.m. As apa kwanga kwadova kuseni, kureva kuti tainge tapedza usiku hwese tiri mumvura. Chakandishamisa ndainge ndisina kunyorova, asi ndainge ndapinda pemvura. Chimwe chandasiya ndechekuti tainge taudzwa kuti hapana nguva, we needed to work very fast. Kukingdom iyi nguva inokoshesewa, nekuti muvengi anoziva kuti ane nguva shoma, pasina time mukomana uchatsemera gore. Sekuona kwenyu munofunga kuti nyika ichine makore akawanda here isati yaguma. Vana havachateereri vabereki, varume vava kuda vamwe varume. Zvese zvinoratidza kuuya kwemwanakomana kwava pedo, ende muvengi anonyatsoziva kuti nguva yake ishoma. Nekukasika takanoona mbuya vaya kunzvimbo inonzi mageti. Ambuya ava vakavatarira
chiso chavo chega unotadza kunzwisisa. Vaita kunge murume asi ari mudzimai. Maziso avo aita kunge nyoka, so ane kamwe kaublu mukati. Vatete, at this time my life has been overtaken. Ndainge ndisiri munamati. And one thing I was chasing was a better life. Ambuya vaya ndipo pavakavirisa mvura vakavhura bhodhoro raipfungaira utsi asi richikwata asi risiri pamoto. Mumba makatanga kuita masounds. Ndakazoziva kuti mubhodhoro mainge mune madhimoni. Mumba makatanga kuratidza kuti mainge mune presence. Ndakachinzi iwe chipinda mubhodho. Ndakamboda kuita mibvunzo kuti ko ndikatsva asi kubvunza hapana. These people take their work seriously. After that ndakapinda asi handina kutsva. For the first time in my life ndakaona spirit yangu ichipatsana nemuviri wangu. It divided into two. My body yakasara mubhodho, ini ndikabuda panze pemuviri wangu. Ndakaona mbuya vaya namani vari busy vachiita ma-incantation. Pasina chinguva bhodho rakavhurwa ndokubuda. At this time I was back into my body. Kubva ipapo pakavhurwa bhodho rainge rine oil. Kubva ipapo pakavhurwa bhodhoro rainge rine oil. Oil is made from vana vaya vari aborted. Let's say you want kubiza pambiri. Tinozviziva cause pane ma-agents edu amusingaoni anenge ari mumhepo, and they are assigned kushanda pamaclinic. Musati mabisa mimba paya asi wadorara pambedhi, mwana anotorwa first. Iwe paunozosara uchimwa mapiritsi unozobuda ropa asi mwana uyu anenge adotorwa kare. Kozoti mimba dzinenge dzaabhotwa mwana asina kutorwa, zvimafitasi zvacho zvinotorwa and vanobisa feti. Feti yacho ndiyo inoshandiswa kugadzira ma-anointing oil aya amunotengeserwa. Back to my story. Gaba rakavhurwa riya raive rine anointing oil. Vana vaya vanotorwa before abortion vanoshandiswa to destroy my marriage. Because they will be told that your parents didn't love you. Saka the spirit is used to destroy marriages. If a marriage is destroyed, vana vachakura vasina a proper family. Remember, kuna Genesis, God created a family and mvengi is against families. My assignment was to work destroy my families. Ndakazorwa oil iya yainge ine spirit yekuvenga marriage. Ikapuwa assignment to destroy marriages. At this point, I had the ability to separate from my body. Ndaisiya body yangu ndonobata basa, and you won't even notice me. Nguva sekutaura kwandaita is very important. Ndakapuwa assignment yangu pekutanga. I had to cause a divorce pane imwe family. If I succeeded, ndaizoenda up the ranks, ndopuwa promotion. Pasina chinguva ndaizowana chance yekuzoona muvengi anova iye mukuru, and takaudzwa kuti vashoma vakamuona, you could only achieve this kana washanda pakuru. Ndakaenda kudouble story kuya kwakuseparata nebody yangu, and off I went kumba kwekapu iya. Remember, hatidi GPS ndinuyo pindikiti mumba mavo. Saka you don't just get there and cause havoc. You get there and study them, what they like. Zvinodiwa nemurume uye nemukadzi. What are their secret sins? And ndiani anotsamwa nekukasika, ndiani ane hasha. All these things unoda kuzviziva so that kana uataka, you know pekuataka in their weaknesses. Remember, at this point, I am in spirit chete. Ndakagara nekapu iyi for a month. Ndichistada panoenda baba kubasa, ndoenda navo. Ndichidzidza hunhu hwavo. Panoenda mai navo, ndichidzidza hunhu hwavo, malikes avo, and all the information I needed. Kapu iyi yaiva ichidiki vaine 3 years into their marriage, and mudzimai wacho aida Mwari, and she was a threat to our kingdom. Taifanira kuparadza muchato uyu kuti achinje focus, ombonesa moyo wake wakatsemuka. Mushure mekuita tsvakiridzo dzangu dzese, baba vaikurirwa nehasha, amai vaive munhu ane mashoko akawandisa, murume aisada zvemadhirasi, aiwa chake kuenda kubasa nekudzoka. Saka
Saka yainge yava nguva yekuisa dambudziko mumuchacho uyu. Ndakaenda kumba and went in my body and started to attend gym. Nekuti ndaiziva kwavaienda, ndaiziva zvaifarira. If you want to befriend someone, just talk about their hobby. Sekuti munhu anofarira fishing, ask questions, show interest. First day ndakaenda nekamari, ndikamhanya patreadmill, uku kamera ichirekodha. Ndakazovabatisa, ndikazotanga kubvunza. Ivo vainge vane ruzivo, ndipo pakatangira ushamwari hwedu. Would make sure topinda mugym same time navo, totaura nyaya, tichilifta maweights kusvika mwedzi wapera. After that, he invited me at his home. Ndikatanga kushamwaridzana nemudzimai, asi I knew my mission. At this time, ndainge ndofamba nepolo kuitira maassignment akadai, handaifanira kuenda in person, handaifanira kuenda netsoka, uyezve kuti ndisvikire a certain type of people, ndaifanirawo kudriver nekupfeka kunge iyo. 2 months later, ndakaenda kumba kwekapu iyi, ndine bhodhoro riya rine mafuta akasangana neanointing oil. Kwakudovapa mudzimai kuti mbozorai mafuta aya. They were packed nicely, asi the main ingredient was anointing oil yakagadzirwa nemafitas fat, uye yakainfuswa nemweya wekuparadza marriage. The wife was happy. Aive wekumusha akati maita basa bamuni. Kubva ipapo I went back home, left my body and went back mumhepo kufamily iya. Amai vainge voshandisa mafuta aya, ini ndokusvikofuridza mweya wehasha kuna baba. Amai vainge vane mashoko akawanda, vakangoreswa kutaura chete. Musi iwowo kwakagwiwa wedu murume akaita dzimwe hasha dzaive out of this world. Iniwo ndichifuridza madhimoni aya evana vanovenga vamarriage. Murume kwava kurova mukadzi, nyaya yakaescalata and things got out of control. Ndipo pakatangira matrouble ese emarriage yavo, and they were never happy kusvika muchato wavo waparara. Vatete, ndakaparadza michato yakawandisa. Iyo is just one example yandakupai. Asi regai ndiende pakuti ndakagara makore 10 ndichishandira kingdom iyi. Patime yese iyi ndaisaenda kumusha. Vabereki vangu nehama dzangu ndainge ndisina basa navo, asi handina kumboita mari yakawanda nekuti the devil is a liar. Murevi wenhema. Chandakaita kushandira muvengi nekuparadza misha mizhinji nekusiya vana vari destitute. And remember, the future is in the children. If you destroy vana, you have destroyed the future. You have destroyed the nation. You have destroyed their eternal life. Ndakazochinjwa kwekushandira ndokunzi ndinoshandira kuZimbabwe. Kana zviya I didn't tell you kuti identification hakudaniwe mazita as something like X5 RT. Ndiwo mashandiro acho. Ndaiva a man on a mission. Ndiko kusvika kumba kwedu kwandakaita. Amai vangu vainge vano mufaro kundiona, asi one thing is ndainge ndisiri mwana wavo. Kubva zvandakadzoka kumba ndaigara ndichikonzera bongozozo pamusaka pemweya wainge wakandigara. Asi one thing about my mother, vanonamata. Vatete, ndakasvika kumba patsana nomuviri wangu, ndoenda kunoshanda. Saka body yangu kumba yainge ichikonzera matambudziko. Apa ndiri murume mukuru asina kuroora, asina direction. Amai vangu havana kurega kundinamatira, asi vaigona kuti vachinamata ini ndenge ndichitotaura nyaya zvangu kana kudoseka. Ndainge ndorarama upenyu hweichidzenga, zviya zvekuti zvaingoda vakashinga, asi tsumo inoti ane benzi nderake. Amai vangu havana kurega kundinamatira, even to give up on me. Unfortunately, it was not easy kuti ndisunungurwe, because it was my body alone without my soul, and God wants your soul. Ndaifanira kunoita mission ndiri one body, one soul. Ndokudzoka kumba kuti ndiende ndiri full human. Ndipo pandakasangana naJesu. Amai vangu vainge vakatsanya, and before we went to sleep vakanamata tete. Ndakaona light, ndipo pandakawira pasi. I don't know what happened, asi ndaiti ndikapepuka ndainzwa vanhu vachiimba. Mbuya vaya vekuKZN vakati muka
usakundwa nevanhu ava, you got a mission to complete. Tichizama kumuka, ndaiona murume ainge akapfeka nguo chena achiti mwana wangu. Okay, vatete vanhu vaya vekukingdom vakauya vakandiunganira vachiti muka, asi ndakakonewa. Zvese izvi ndaizviona kunge vision. Amai vangu vakaramba vachikumbira kuna Ishe, and the room was filled with the Holy Spirit. Takazomuka after 8 hours, and ndakamuka ndikaona mumba makazara vatendi vachinamata. Ndiko kusunungurwa kwandakaita. Mwari vanopindura munamato. Mwari vanonzwa, and never underestimate the power of a praying mom. Vatete kubva ipapo vanhu vekukingdom vakatanga kundivhakachira nemathreats, asi amai vangu vairamba vachindikurudzira kunamata. Ndaigona kuti ndiri mutown ndogona kusangana nevanhu a total stranger oti you are still alive. Ndiri mukombi munhu oti iwe unotsvakei kuvapenyu. Vakazama nepavaigona napo pese kundipfuudza, asi ngoni dzaJehovha dzinondirwira. Vatete ndinotenda Mwari nezvavakandiitira, ndinopupura kunaka kwaJehovha. Indeed, God is a God of second chances. Ndatenda. Ndipo paperera nyaya yedu pano. Ndipo paperera nyaya yedu. Munongonzwawo kurwadza kwakadai uyezve nekunamata nekunaka kwaJehovha. Mwari ndimwari vane rudo. Mwari ndimwari vanoda vana vavo. Hanzi pane vhesi munoiziva inotaura kuti chero ukaenda pasi pakadzika zvakare. Hanzi if you make your bed under the sea, pasi penyanza, love that will not let go. Murikunzwa, love that will not let go. It will not let go. Ramba wakadzvinya kudai. Mwari ndimwari vakanaka, tinotenda. Regai tipinde munyaya inoteerera. Ndinonyora ndiyo same story. Pane imwe mani. Hello tete, please post as I did my experience ekugara nevanin'ina yakaoma wena. Ndakaita heartbreak yekuti ndakaita sebenzi. Ndakatorawo mwana wamai ndichiti abve kufailed marriage, tibatsirane awanawo zvekuita, asi she paid me back zvati ndisina kumbobvira ndarota zvingaitika. Vaitodanana tichigara under the same roof, asi handina kumbozviona. I was pregnant and I was sick. Saka zvimwe errands like shopping vaitoenda vese. My sister's attitude started changing. Kamumhoresa aigona kudaira pasi. Ndikaenda out nemurume, patinodzoka aigona kungoti kwindi. Mukasvika pageti mukaridza bhera kuti avhure gedhi, aiuya akasunga face. Izvo handina kuziva kuti aitotsamwa kuti mainderei out neuyo isu tiri vakadzi tese. A lot happened. Pane imwe information yekuti you discuss with your sister. Pandainzwa murume obvunza, ndikatodzinga maid ndichiti pamwe ndiye ari kutaura nyaya idzi. She started telling murume kuti ndine boyfriend. Apa ndaiitawo zvekuchinja mari mazuva anetsa mari kumabhengi. Ini ndaiwana mukana wekwesh. A lot was said. Apa mufunge, she was in a steady relationship nemukomana wekuchechi. Ndiye akazondipa mahints, but hana kubuditsa pachena. Aitwa nefoni yakanatikisa yanga atengerwa nabankuru. Mukabvunza foni ndo pakazobuda nyaya dzese idzi. Aitova zvake nemimba. Instead of them apologized, I was blamed for all which happened. Murume akabva tobuda pamba ndokutosara ndega. Life has never been the same. Ndakatambura nemwana. Iye now she's married. Asi mumarriage imomo atambura. Akamboshoka abata murume akarara namaid. Ndakangomuti ndo zvinoita mamarriage. This is very sad. Vari kuti munin'ina wavo akauya akadana nemurume wavo aita zvakawandisa nyaya dzavanenge vachitaura sasister. Iwo unoudza murume vedu ngatidzidzeiwo kubhihefa zvikana mwana wamai wako akunzwira tsitsi kuti amai nini waitigare tese madiwo kwai muroiroirawo kure zveko mukagotoba munini mumba imomo mukatora banguru mumba imomo. Mune mazvinyanya mane madzimai. Bhatiri rangu rachiita red, asi hazviri kuti nyaya dzapera, nyaya dziripo. Nokutendai nekuenda kumaita muve nezuva rakanaka. Ndatenda. Bye bye.